yatinoti isusu zvinohera here, tinoda kuchipahlangura, tinoda kuchibata zvakanaka chirongwa ichi, tinoda kutamba nacho zvakanaka. Handitika right, tine Naurwa iri panapa. Naurwa ndingati tinoda kuinyasa kuibata zvakanaka, kunyasa kuisukurudza, kuidzumburudza nekuivhurunyura, zvese zvichaitwa ipapo panhasi. Ndoda kuti unyase kuteerera iwe hama mudikani muteereri, uzwe nyaya iri panapa. Naurwa iri panapa yakamira kudai. Tine musikana ari kuunzawo nyaya yake, ari kuti iye nemhuri yekwavo, zvoda kuti baba namai wake vanhu wakabva kuMalawi. Handitika baba wake namai wake, baba wake wari kuzi wakauya kunoku wachiuya kubasa wachibva kuMalawi. Right, kubva kwawakaita kuMalawi vakandobva vari iyo mhuri yekwavo, wachibva wauya kwakusvika muno kwakubara wana. Wasvika wakanga waine mukomana mukuru wawakanga wainaye, wawakanga wakamboberekera kuMalawi ikoko. Right, wabva wazouya kuno kuZimbabwe. Vauya kuno kuZimbabwe vakaita imwe mhuri. Right, vasikana achitaura vari kuti vasikana i5, then vakomana i4, kuitira kuti mumhuri mavo vanobarwa vari 9. Right, zvadaro so iye achitaura ari kuti iye vakagara pavagara, baba vakazosvika pakufa namai vakasvika pakufa. Right, vasvika pakufa kudaro, iye musikana aritoa kuti vamwe vasikana 4 wakaroorwa zvakanaka, baba namai vachipo. Handitika baba namai vachipo, vamwe vese vakaroorwa zvakanaka. Handitika iye ndiye anga asati aroorwa kusvika pazofa mai iye achitaura aritoa kuti vakazofa kuna is it 2008, iye anga achiri kuchikoro, achiri kuprimary ikoko. Saka nawo ari kuti iye apedza university yake, ameno pakatobva graduate apa akanga achitograduatawo akabuda zvakanaka, aine yatinoti madistinction, ikuzi haiwa yoga watopasa kupfuura university yacho. Zviriko zvinhu zvakadaro izvozvo. Ukaona uchipiwa distinction kuti wapfuura university yacho, handitika university yakutadza, yatoti iwe you are distinct, we are distinctifying you. Right, so musikana uyu anozotaura dambudziko rake, kunyange zvazvo aine zvimwe zvese zvakanaka mukati meupenyu hwake. Musikana kuti achitaura anoti ndakaita mari dzangu ndiri kuattachment, ndikakwanisa kutenga motokari. Musikana kutoti anodadisa. Varume vazhinji unoza tine klasi dzevarume vanoti vakaona vakadzi vane mari vakutotya, handitika kuvasvikira, kuvanyangwira. Handitika variko varume vanodaro. Kwazoitawo varume vasina matyiro, haminoti vanonga vachitembe, maybe vanonga vachitembawo kuti ivo vachowo jisi. Saka vanosvika manje, but musikana ari kuti ndakazosvikawo panguva yekuti ndakazowanawo Miss Right wangu, vanokwanisawo kunga vachinditora vachindiita mukadzi wavo. Ndofunga uchizwa nyaya iyi unogona kushaya kana pakashata chaipo, ponoti zvayakanaka wani, musikana akuda kutororwa, zvinhu zvese zviri right. Musikana ari kuti aiwa nyaya yakanaka kwese kumwe kwese, handina kana chimwe chandinochema mufunge mukati meupenyu, asi chandinochema ngechinoti ndaakudawo kubvisirwa, kunotaurwa zvikazi aiwa kubvisira kwakanaka, ikoko ndo kwandakuda kubvisirwa. Asi zvendoda kubvisirwa kudai, mai hapana, mai vakafa, baba vakafa. Right, takatora mukoma kudzai kuti ndivo vachaimira sababa. Handitika vachamira sababa. Then sisi wavari kuti sisi handizi wakaroorwa kukwekwe, zviri kuzi ndo vachauya. Sisi wanobarwa naye zvikazi ndo vachamira vari mai. Ndabvunza ndikati iwe hamuna hama here dzamai dzemunoziya dzinogona kuuya dzikamira samai? Mwanasikana ndo panotanga kubudisa misodzi, unochema misodzi yake. Ndazotomboipukuta, ameno mukatoresa apa pangu panonga
pane pakatotota misodzi yake musikana iye. Ndatomboti misodzi ndatomboibata kudai ndikati ndoda kusvika nayo vanhu waone kuti chokwadi ndachemerwa inini. Musikana achema iyeye, abva achema akati atina hama dzetinoziva, wataiziva wataimbotaura nawo nditete hanzvadzi yababa vakatombouyawo kuno uku pamwe chete nababa asi vakazodzokera kumusha kuMalawi. So ndo dambudziko retiinaro, hatizivi kuti ndingaita sei. Zvingaa zvine dambudziko here kuti sisi wangu vamire samai, sisi wangu vaje mari inobvisirwa inini, waje mari yemusana, waje mari yemafukidza dumbu, waje mari yemombe yeumai, vaje mari, sisi vaje mari. Ndo zvari kubvunza, sisi wangu havakoni kundihira here nekuti bhudhi vari kundihira wakamira sababa, ko sisi wangu havagoniwo here kuja mari vakamira samai vangu. Zvingaera here kuti sisi vaje mari, vaje mari, sisi vaje mari ga wari wakamira sani samai. Ndo nhau iri kutaurwa panapa. Ameno batsirai mwana uyu, batsirai mwana baba, batsirai wana, zuva riri kupisisa. Ameno angabatsirika sei musikana uyu? Sunungukai kunditumirawo message. Mukomana yes wanhu tozwa vanhu vachitaura kuti hai zvinoita kuti amire sababa kana baba wakafa, mukomana ngaamire iye ndiye anonga baba, ndiye chimusoro wacho. Ko uyu musikana zvinoita here kuti amire samai atore mari yeumai iye ari kuti sisi zvikazi vanogowana nemamwe masista angu ngavagozogowana. Ameno munozviona sei? Zvingaa zvine chinoyera here? Tiri muchirongwa zvinoyera here? Sitara kundozi baba tapisa mwanditi dhilana itaura naye anza zvazvorewa zviya musanyebegwa kuti chiyo pasofa rese. Right, 60308 ndidzo namba dzetinosenzesa kufona kana kuuya kuise mameseji chaiwo, kuisa mameseji chaiwo kana matext kana mawhatsapp panamba dzinoti 071 078 ichizviya 078 222 takadziswitcha handitika imwe dzekare ndo dzatakufundisa saka dzisikafonwi so takadziudza kuti dzoyo iwe woti kwete. Right, regai ndizwe ari panapa Diamond FM masikati akanaka kwamore. Amene kuti yaita sei, amene kuti yaita sei. Sunungukai uyai tikurukure tibatsire musikanayu tione kuti ungabatsirika sei. Zvingaa zvine chinoerere. Diamond FM, hello. Yes, ndiright angu, makadini? Makadi. Ndosimba muchisimbawo, ndinotaurawo nani, muri kufona muripi? Na Babanolani pa Chikundu apa. Alright, parisei pa Chikundu Babanolani? Pa Chikundu pakanaka. Ndoni paine chakashata kuti sisi vadye mari. Hapana chakashata kusisi wake wahe mari? Ndisikona paine dambudziko because ndo hama yacho iri padhuze. Sisi vanogona kumira here samai? Vanotomira kana varivo varipo. Ngavatomira because ndo hama yacho iripo. Voja mari? Ngavadye mari. Sisi bavo nemasista ese? Ndo zvitoripo tingadi. Alright, izwa imwe message iri panapa iri kuti hazi zvangofanana nehuku iri kuzvihira mazai. Handiti murutere uyu haasi kuziva vabereki. Haasi kuziva hama dzamai kwakabva mai. Saka sisi wake ndo ari padhuze ka. Sisi wake yes ndo wakarorwa kukwekwe but ari kuti watori munzira kuuya izvozvo. Ngavadye mari hapana dambudziko because auyo hanzvadzi yake irumira sababa wani. Hanzvadzi iri kumira sababa ndo pendiri kubvunza ipapa. Ngavadye mari sisi hapana dambudziko babo baba tatu. Nekuti Christmas ino ndo kurongwa kwapakaita mukomana. Christmas ino iyi. Mukomana wacho ndo pangada kubvisira. Ngatobvisa titotamba Christmas. Vocha mari sisi? Mari ngaidyiwa baba. Vocha mari? Iwe woti kwete voja mari sisi ngavaje mari. Right, regatizwe kuti vamwe vanoti kudi Diamond FM, hello. Hello, murise. Ndiri right hangu, munofara here? Ndiani mukufona muripi? Mani ndimai Angela Kandini. Right, ndotenda mama. Tipai tizo, munoti kudi iwe mimi? Sisi wakaye mari awo azitomboziba yose anozopera kuiwa ngengozi asi mukoma wawo ndiwo anoita. Mukoma ndo anoya futi neye umai? Ndiwo anoyeye ubaba yamai ngatombobvunze paregulator iko hama dzamai vazviita. Ngavatombotsvaga hama.
Ngatombotsvaga iyo aiti bamusana. Aha. Aiwa ndinotenda hangu mama masvita henyu. Alright. Muwe neChristmas yakanaka ndizvo? Handisi. Alright mama, thank you. Zvikasisiwo ngavasabate mariyo, ngavasatombobata, ngavasacha mari. Rega tizwe ari panapa Diamond FM. Hello? Bata. Yes, hello. Deshe. Kuti haradada. Nespring. Sofre nespring. Ini. Sandinyole. Musataure. Ndiani we? Mai Marima. Muzondichengeterawo ihanga yechi ihuku. Hanga dziripo nematokizvo. Ndotenda maakuzikire kure. Alright. Maria mai haidyiwi nasisi wangu. Dai patombosiwa pakadaro. Hino vanhu vane tsika yekuti katoda kutanga zvamai zvinonetsa. Uyai padhuze. Isai muromo padhuze mai. Zvinonetsa hazvitomboiti mukwasha anozotangisa kuroora patsoni. Saka kokugara aregera hake. Ngaagara atombomira woita zviripo totsvaga kumafacebook kusvika wakaona hama dzawo. Kusvika aona hama dzekwamwale. Ko kana mina ana mwale akawanda kamuno. Apa panoda kutaura mari mada kutaura. Ngavauye. Kuti dai matombotibatira toki 1 reChristmas pamwe zviri kutomeka sedzi. Kuti akuvara kuti kuti deshe. Hanzi kuti haradada kuti deshe. Sofa rese. Hanzi rane spring sofa rene spring. Akona kugarira maspring anobaya. Ayo maspring acho hazori kubaya. Anda asikachabayiba. Kurisei kubata. Ndiraita kurisei kumba baba. Kunokanaka. Ndotenda musikana iyo anokwanisa here kuti sisake atore pfuma yake akamirira chinzvimbo chamai wake zviro zveumai zvese zvichienda kwaari. Zvibudi bata. Tomirira mai wachazouya. Mai vachauya. Rinofana kusara rakadaro iro. Gombero rinofana kusara rakadaro iroro. Ino rikasara rakadaro anhu tichiti zvamai ndo zvakakosha. Ngatimboite edu zvimwe timbovhare mamwe makomba iro rinoti mai achauya. Mai achauya. Ko alright munhu wakadaro manje unoita kuti ndigare naye ndisina kumubvisira zvekwamai. Unotombogara. Handizoone zvinonetsa here kana zvinotera mhuri mangwana. Wozo ukaiendesa mari ikaiwa newaripo. Inenge yamazaya. Uyazvihira. Inenge yazvihira. Aiwa ndotenda baba muitiri wenyasha ashite. Kuri hadadada kuti deshe. Sofa rese. Sofa spring. Yes, uri bauya pa sofa spring mujakija kutepuka kutepuka uchitipura uchinakirwa zvako uchinakirwa zvichitoendeka zvakadaro. Right, izwai iri panapa zvikazi achirowekere kachingowe pamoza vanoti ngavadye mari kuti haradada kuti deshe apana chitsotsi ndyai mariyo ndiachiwere vari kuMozambique amene kuti musuwe zvinonetsawo kana zvichinetsa munozoti achiwerewe makazotizve zvikazi hanzadzikomana ine kodzero yekudya pfuma sisi haatori zveumai zvamai ngavatsvage ane mutupo wamai wake ari wechiMalawi ndiDavison Machaure Tondondo village kwasherukuru kuOsborn Dam. Mukoma Davison, thank you so much. Ndinotenda chose zvikazi kupawo umwe munhu wake kupa rimwe jangwa. Mukoma Davison imari gei mukoma Davison kupawo jangwa zvaro rimwe riri kufamba rine mutupo wakafanana namai Christmas ino akomana jangwa ro richaita lake. Akobanaka. Zvikazi unofanira kungangori kuchiMalawi ikoko aine mutupo apiri aine mutupo apiri apiri kubona kuchokera kuMalawi apiri
yenalo buya lapa uya kuno uza mai kuti munyumba mwana akulorwa saka iwe uya unabatira hey kwakutopuwa mari mazakwatira enda pamkwasha wachumba kumari yacho unozati imwe mari so intonge ameno zviya zvinozi mapudzano wira kusina hari here mari inobva inde pomwe munhu unongoti akazi iwe Jimmy shaz itombonditengerawo zvino sha Jimmy uya unongobudisa ungati uri kuchema iwe uri kusekerera achibudisa mari so uredia ai kwakodaidza umwe munhu nemutupo wakafanana nawo mai kwakuti tora mari iyoyo ija mari iyoyo jamali yana jamali unoshinga here kuindya iwe wadaidzwa yemasamai papapa chiita samai yacho unoziva ndo mari dziya dzekuti ukazichita samai yacho unongonga kobata foni so uri pacalculator so chiti mapinda mari yazi mari hausi kutoda nekukurukwa futi asi iwo wadaidzwa kuzi uya umire samai wakutodai kucalculator so 800 plus what plus that is to say what ndane mari yavo akomana asambona zvakadarowe alright imbomire tadi kumborowa kambo 1 petinodzoka tova taita zvinogara zvakadaro kwakuchichitamba nayo manje toda kuchitamba nayo nyai kunyasa kuchitamba nudza ivi kai taurei zvemakaona adzazvazoreva zviya musanyevegwa nekuti ndindadaro machula stoplasmina baba tapso vanoti sandinyole anzi azvazorewa musanyebegwa. Mike and the mechanics over my shoulder. What you going to? Much you stop last me now.
nekuti sandinyole nekuchingamidza paungadai uri izvozvi zvichida uri umbame munhu zvichida uri kumbofunga ndoionepi yeChristmas ndiri kuda wari kushupika kuti ndoionepi yeChristmas wari kuti ndoionepi yeChristmas ndomboionepiko mwari we mari yeChristmas mukomataura idliwa mubhabha nemabhabha ese ari kwaari ikoko ndozviziva kuti muri kuchema ndomboionepi wari mumasaluni aino umwe unonge akawandirwa mwane maclides anogari maclides but umwe ari kuchema ndomboionepiko yeChristmas mwari wangu mari yeChristmas ndomboionepiwo wamwe wachanga wachija wachifara vamwe wachikwa wachida sei inini ndega here mwari ndisina $1. Viewers all over the world right now, kana usina yeChristmas, yes, right now uchashama uchaona munhu achikupa something anditika yawanguona tora iyoyo haditika chingotora hapachadi kufunga zvakawanda ipapapo yawasangana nayo izvezvi kubva iko zvino pandaisa munamato tora kungosangana nayo $1 $2 imari yakawanda ishoma tora mari iyoyo hallelujah amen yes thank you so much may God bless you all right zvakanaka right handisitopedza time tauda kuchiita round off man right kuda kuchiraunda prowess chirigo aziko kana ndikasapiwa something ndanamata ini ndanamata ndakanamatawo nemvura yakauya kana muchikuzvitondera ndakanyasa kutaura ndakakupai nemadetsi kuti mvura inouya pakadai I'm a prophetess ndiri prophet handiti ndinooneswa zvinhu izvi ndinopuhwa ndoda kupuhwa so iwe wati kwete all right let's get back to business baba tiona kuti tinokumana nani regai tiswari pano Diamond FM hello mushe mamuka marara here sorry taswera sure paita kuti paita culture mbiri yasa yeZimbabwe neyechiMalawi zvokuti anazei napfiri ndo anofanira daira natetezo ari kutopa odini rubatsiro kuti vaone zvikasei anyway sendinoona hangu papfiri kwedu kunoku hazviiti unotsvagana mainini handiti ka asi zvakaita apa maonorei ndiri kuita ka ndiri ndingambonuka ndambosima abereki acho kuti ndiruziva kuti ndine mhosva asi muna ndirekerero mari ingaundotaka ingandoti mutorwa kuti kufa yekozi mutupo mhofu yamirire cherashaya patisiyane asi pachivanhu cheri kutaura chokwadika tiri kuZimbabwe kuno wazviti but malawo futi hanizoziva yangu zvaida zei naripo kubvunza kuti tombozwa kuti ana mai akabereka ana anopa masenima wapo ndi chokwadere hameno maitira anoita saka ngaangocheka kuti chibaitirawo kuMalawi ozosangasa neZimbabwe ndo Zimbabwe zvisingaiti asi pane paunozoona kuti peer pressure mukareka mari ichienda irakuma because tiri kuti onaika tatotanga kamwe karudzi kedu kunoku tinonga tatotanga karudziwo keduwo kunoku asi ndazoti munaziyetani haasi rudzi haasi maZimbabweni kaenda tisakati pamaZimbabweni ka kwedu hazviiti asi ngekuti anhu adikwawo asikati nombozviniro zvakabva ngepi ocherekere kurya here ndo pane nyaya yangu unozondoryawo mozondoryawo zondiyetu kutaura ndoziye kuti hazviiti asi ungarekera mwana ari ndotambisa politics ringotosvika ngepanozvo alright ndofunga matauro emuri kuti ari kufanana naNobuhle Bangwayo paSamutsa uri kuti culture yedu yakasiyana neayo munhu haangatadze kuroriwa sisingari hawo mari hamisodzaba ngapi kuti akaenda kugara bhoa unogarika here ozi Malawi kune mitemo yemwe itoti tikatoizwa panapa topere kuseka kare kuitaura asi aiwa ngatirege kudaro ngatingoitozve kuti basa rone kufamba imbotipai 1 mitemo yekuMalawi wamakambozwa imbotipai 1 mitemo yekuMalawi nasandotaura bazi ndozituwa nani kuMalawi matya kuzotukwa tese takabva kuMalawi mufunge ini sekuru angu akabva kuMalawi saka totanga ngatiite zvemuZimbabwe nditaurire ana aya achiri Malawi here kana kuti maZimbabwe asi chane chaba vatapsika
haasi kuziyeka hama dzawo handiri rupazwa dai hama dziripo ndopataiti endai mutsvaga but apa haasi kuziyeka sandati saka muzimbabwe tinodini muzimbabwe tinodini isusu nekuti anaya amazimbabwenzi amazimbabweni avo asi hapachina zvimaparenzi kana hama ndopenda kuita kuti orega urorwa nezvizvo zviro wana mai changa asikazvikoshesi zvokuti mari yamai handizozikani nyika kwavo saka ndokuti haimi munhu ngaarorwe ngaajalanje ngajalanje nekrismas ino ko zvekupa umwe munhu kuti apiri ngoti zvinoitwa pane munhu wanga afa izvo kwete pamari ba pamari ndaramba idopanozodzoite mhuswa bcause undokungatsuni yaka $5 kuti mauya but still moiya ikunokwaida tigesa kuna zvakadaro but ene the choice is hers asi arume acho akaomawo musoro ndopangazomunetsa manje bcause basa anogona kutoti imimi makuna zvakadaro aita maculture mairi akasiyana anofanira kutomboataurira musagwa nekumalawi chaichai anisomutaura kuti kwedu tinodini zvaramba todini ngaatsvage futi maadvisors from malawi kana kuti unongotora munhu wokugadzira kwokungogara apa otora mari ndopeita zvitaura aiwa vanakazongatifaizanesi akati hama dzacho dziripi mobudisa munhu yaazobudiswa aiwa uyu unonga aringotora mari badzi yemukwasha ozotambidza ana sisi panimbokuti mukwasha akazomboti munhu uyo uripi paita dambudziko mayaya ipopo hei ngoti maichinji chakakoshaka kundobudira bachina kuripo kutozvitaa kuita iyenostora kuti mushakweda hazina basa kana anozaremba ziya oda kuti mushakweda hazina basa bangoti munhu angarorwiswa asi muri muzimbabwe adunyeperana hazviiti ko hakuna ere zvekuti tinogona kugadzira munhu toti tabarwa naye ndika kwakumuti iwewo taakukuchinja hausiri sisi wedu ba wamai yedu toita chiwanhu chinoitwa hakuna ere zvinoitwa zvakadaro kutogadzira munhu can do anything but zvozondobuda kuti ewo angari efekea aiwa akatogadzirwa ndo amai akana ndokunge mazvigona but nekuti tinoendepi tisina mai mai zvekuita asi mwana mukwasha kwawakateerera basatika taura chokwadi kanga musvagadi kumada opowa kuti advice rudzi rwavo handimapazwa blazi anzokasarisa nyaya nyanya unakidza kunge maparenzi apasisina nehama izikani saka haangatadzi kufamba because hama hapana orekera aiwa zvaiwa rekere mwana apombonoke enplazinozonongasarisa roda wati handiti handimurunduzarati mukada undogarisana undonombopuwa hake something wauramba aiwa mari ngaidiwa ngoti mutemo wandogara toti hazvichamanikidzika uroona munhu asi culture ngaitedzwe asi culture yo yakanaka ameno aiwa ndotenda hangu tete pakanaka right nditokasi magwaza uyu thank you so much zvikazi tsvagaiwe kumalawi tsvaga malawi vere right no pakanaka tinosvikapo handitika regai ndimboridza nziyo kumalawi da kumbosvika panguva yekukungura nekufunga hama dzangu dzimwe dzese dzakasara kumalawi ndichiri dzakambowaka handitika right